Chakanaka hacho mukaka urungwe munyu, asi vazhinji vabatikana zvikuru. Ndichikutambirai zvekare pano paTrari 263 kusubscribe pa this YouTube channel mahara. Ndinokumbira kuti subscribe utina on the notification bell kuitira pandinodzoka neimwe post unova uchiona panapo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Ausarire kumashure. Inini saTrari ndichamhanya nenyaya dzacho nguva nenguva. Nyaya nezvemuzuva ranhasi inyaya yaDaisy, iyo nyaya iri kuchiriridza mastreets esocial media naSir Wicknell Chivhayo. VaSir Wicknell Chivhayo vasurprise Daisy nesurprise ihombe yanga isingafungirwe neZimbabwe yese. Ende vanhu mastreets esocial media vabva vati zvakaoma nechinhu chatengerwa Daisy Mutukudzi, anova iye mukadzi waOliver Mutukudzi. Oliver Mutukudzi uyo akafa anga ari musician wemuno muZimbabwe. Atengerwa iyo mota inonzi Fortuna hombe. Mota inonzi Fortuna yatengwa iritori nyowani zvichinzi ndeyaDaisy. Tichingoti hedu congratulation kuna Daisy, but vanhu vabatikana mastreets esocial media kuti Sir Wicknell Chivhayo haana kunzwa here nyaya dzaitaurwa naSandra naSeuma Mutukudzi mastreets esocial media kuti Daisy ane mwoyo wakashata. Zviri kunze haana kuzvinzwa here zvaitaurwa nevanhu mastreets esocial media. Hapana hapo tongoti hedu congratulation. Vanhu vari kutaurawo mashoko akasiyana mastreets esocial media. Ndinokumbira kuti tingonyorawo mucomment section yedu kuti congratulation kuna Daisy. Ndatitaure zvatofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Mota yachona ndo yamanga muchiona yanga ichibuda pamascreen penyu apa yatengwa naSir Wicknell Chivhayo. Sir Wicknell Chivhayo tantani time tichinzwanza ava tate ava munhu wakapedza kutengera mota kakare but vatengera Daisy motikari. Ndataure zvotofunga mucomment section pamusoro penyaya iyi. Congratulations kuna Daisy. Much love. Muine zuva rakanaka.